vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kungokuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri mushure mekunge ndasangana neumwe murume iyo mbinga yandakasangana nayo paJoina City. So zvandaiwanzokuita ndezvekuti since I was already going to college ndopandaiwanzokuenda zvangu and I'll just have my small lunch ndopandakabva ndazosangana nayo mbinga iyi. So ndisati ndasangana nayo mbinga iyi kuchechi kwedu manje kwainge kuine umwe mukomana uyo wandainge ndichitoda zvekutodaro. It is just the only problem with this guy. This guy I had found him to be very ugly. Yo kune vamwe varume vakatoshata zvekutodaro. So this guy nekuda kwekuti ainge akashata apa asina futi mari ndainge ndakamuvenga sei. So to my surprise this guy yo he had a lot of guts because kuchechi kwedu doctrine rinoti kana wada musikana waunenge wada, what you do is that you do not approach that girl. Unotoenda kumba kwa elder mudikon kana kuti kumba kwe anyone who is the leader in our church. So iye to my surprise akabva azoenda akabva azonotaura nema elders akabva azoti mwana uyu ndamuda. Can you believe it? He meant me. At that time wo ndainge ndichitofungidzirawo kutoti ndini ndinotorirawo zvekutodaro because I was in love with a guy who came from a rich family. So ndainge ndisingatombodi kunzwa nonsense pamberi pangu. So then there was this other day soon after the church service ndopa ndakabva ndazodanwa namai elder ndikabva ndazoenda kumotikari kwavo vakabva vazoti mwana ndikuda kuti unge uchipinda mumotikari because I want you to come with me to my place. Ndikabva ndatofara paya. I then got into the car, she drove, tikabva tazoenda kumba kwavo. To my surprise yo that guy he was just there speaking with the elder. Ndikatoboyekana zvekutodaro paya. Then the guy to my surprise ainge ava kutotaura nyaya yake zinyaya rinobohwa achitoti uyu ndiye wandada uyu. I have chosen her to become my wife. Ndainge ndichida kumutuka but it is just that I have so much respect for our elders. Ndikabva ndazongoramba ndakanyarara zvangu but ndaita kunzwa kuita kubitirirwa nehasha neshungu ndichiti munhu uyu ndikuda kumutuka kuti with all your ugliness and with the way that you are broke, what do you think that you are going to give to me? Because I consider myself to be someone atoriwo bo zvekutodaro. So zvekuti ndinge ndichizotorwa ne that guy ndainge ndisati ndanyatsokuzivawo chinonzi life at that time. But now I have learnt my own lessons. Panguva yacho iyoyo achitotaura I then spoke and I asked to speak. Ndikabva ndapiwa mukana wekuti ndinge ndichitaura izvo zvainge zviri pamwoyo pangu. When I was given that chance, the opportunity to speak, what I said is that inini hangu andinanga na feelings newe. I just imagine kuti kana iwewe nentikaroorana mwana wacho anozobuda anenge ari mwana akaita sei. Ndakamuudza chokwadi. It was honest and I was being honest with him because kune vamwe vanhu whom I felt kuti vaitondidheerera zvekutoti vainge vachida kutongoudzwa cash talk so that munhu asazongoramba achindinetsa because this guy I had given him a long rope and I thought kuti iye ainge achatongoridha kutongoti baby iri haritomborina kana basa neni because the first time that he approached me ndakabva ndati saka utonyari here ipapo kundiudza kuti unondida uchitochikora doctrine rechurch iwe kana uchindida what does the doctrine say? Ndakabva ati I have to go to my deacons kana kuti ndinoenda kumba kwa elder then I get my issues sorted out. Saka ndakabva ndafara thinking kuti this guy he was not brave enough to go kumba kwa elder, but to my surprise here I was with him at the elder's place achitotaura kutoti anotondida munhu ainge asina kana dola zvake. Ndakaboyekana and I then asked them kuti kana tainge tapedza nemeeting I just wanted to return back to my parents' house. Ndokubva vati aiwa wakasununguka mwana unokwanisa kuenda zvako. I just left that guy and I saw kuti ainge achida kutochema but nezvose zvandainge ndichiitirwa my boyfriend ndainge ndisingatombodi nonsense kumberi kwangu. Unfortunately I did not know kuti my boyfriend wo ainge achitoitawo zvekutondichita. The day that I caught him koma ndakarwadziwa but there was nothing that I could do. Ndokubva ndazoita break up with him. The pain was just
too much. Ndakabva ndazotanga manje kudziita mbinga dzakasiyana siyana ende mbingawo dzainge dzichitoda nezvangu. So zvakazoitika kuti ndinge ndichizosangana nayo mbinga iyi, vabereki vangu vakabva vazoti kwandiri, hazvina kunaka kuti unge uchingogara padheni, uri kufanira kuti unge uchingotsvaka chikosi chako chauri kuda kuti unge uchiita. My parents then asked me what kind of a course that I wanted to do. Then ndikabva ndazovaudza kuti ndainge ndichida kuita beauty therapy. So ndakabva ndatanga manje kuenda pane kamwe kacollege karimo muHarare ndichiita beauty therapy yangu. So when I was now doing my course, mukomana uya ndainge ndatokanganwa nezvake kudharadhara. So I'll get off from our ghetto ndichienda kuHarare. Inini ndinogara kuSouth Leap Park. So zvakaitika on that day, I just came from college. Ndainge ndakatoneta ndikati regai ndimbodarika nepajoina so that I can just catch 1 or 2. Ndikabva ndagara zvangu pasi paya, ndikabva ndatanga kutoheva my small meal. Ndo pakabva pazopinda umwe murume. Yo, this guy paakangopinda, munoziva munhu uya wekuti kana akangopinda muroom munenge muine vanhu, then everyone will just be looking at him. Aita kugrabba attention that dude. Kana neni ndakaita kunzwa hana yangu ichita kurova and I was already falling for him. Iye akabva anditarisa. I did not want to smile at him, but ndakabva ndazotokaruka ndava kutomunyemwerera, even though I kept on telling myself to stop doing what I was doing because ndainge ndisingadi kuti ange achizviona kuti inini I am a loose girl. I wanted to pretend sekunge munhu atova machuwa. The guy then noticed me, akabva azouya paya pandainge ndigere, ndokubva azoti can I sit with you? Ndakabva ndabvuma ndikati yes of course. Munhu ndokubva agara paya, tikabva tazotanga kuita nyaya. Takaita nyaya tikatanga kutaura, akandibvunza kuti ndainge ndichigara kupi, and I told him. The guy then said kuti if it is possible he wanted to show me the place where he stays, and ndikabva ndaziva kuti this is just a show off. Mbinga iyi yainge ichida kutondirakidza kuti itori mbinga zvekutodaro. Ndikabva ndabvuma paya. When we got outside, yo, motikari yandakaona akapaka mukoma, a very beautiful car. I immediately jumped into the car. Motikari ndokubva yarohwa paya, tikabva taenda kuBorodale kwaanogara, ndokubva azondiratidza his nice place. It was so nice. By the time that we got off from his place, and to my surprise, mbinga iyi haina kana kumbogara yandibata kana kuita sei, because I was already waiting for him to do whatever zvaainge achida kuita nemuviri wangu, because I had already fallen in love with him neblingers yose yandainge ndaona padheni pake and a lot of cars. Takazoti tava kubuda manje, akabva azoti can you choose the car that you want me to take you home driving. Ndikabva ndazosarudza imwe motikari amongst his plenty cars that were parked in the garage. Dzimwe ndo dzainge dzichitoshaya space dzakatopakiwa palawn. Then he took me back kwedu kuSouth Leap Park. So takazoti tadarika just after Masvingo toll gate, saka pane kamwe kasango karipo. Then iye akabva azopaka motikari yake ipapo. Akati apaka motikari yake ipapo, then the guy akabva azotanga kundibata. Ndokubva ndatodzwa kutoti munhu uyu ainge atopfekedzera zvigunwe zvake kusika rudzi kwangu, and I did not like where he was headed to. So ndakabva ndazoti no, we cannot do it in the car. At least ndainge ndichitaritsirawo kuti semunhu who seemed to be a civilized man, he was supposed to take me to a hotel. Apo ndainge ndatorwadziwa kuti takatobuda mutown macho mainge muine mahotel, because I had never been to a 5-star hotel. Saka nemari dzandainge ndaona ainadzo, I was expecting him to take me to a hotel, sezvo ainge arakidza kuti ainge achida kutorara neni zvekutodaro. Then this guy, I even suggested to him kuti South Leap Park, if we go around tinokwanisa kungowana mabooking batazoita bonde redu paya musango. Mangwana acho ndo pandakazoona kuti ndainge ndava kubuda imwe mvura yainge ichiita kunambuka apa ichinhuhwa sei. Ndikabva ndati this thing that is happening to me, it is not even normal, because zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaiti paya kana ndikanzwa kuti murumu mangu munenge mava kunhuhwa, ndaibva ndazotora air freshener makuseniseni vanhu vasati vatombomuka, zotonosvika ndichizotenga air freshener iyo yandainge ndava kutogara nayo, because ndaiti ndikamuka kudai kungovhura gumbo ndainzwa sekunge panenge paine munhu anenge atovhura tinned fish, mweya wehove chaiwo, ndichingobuda discharge yainge isingaperi, zvekuti ndaizotopfeka riri pad chairo kuitira kuti discharge iyi isazotoyerera nemuzvidya umo, because it was a lot of watery discharge. Zvadaro ndakabva ndati
inini ndinenge ndine STI chete. Ndokubva ndazomufonera manje with the intentions of telling him kuti ndainge ndafunga hangu kuti ndinge ndichienda kuchipatara, but I was still confused. Ndainge ndisingazivi kuti ndoita sei, ndoenda kugovernment hospital kana kuti ndoita zvemaprivate, and I didn't want to go to the government ndichiziva kuti kana ndikaenda ku government hospital ndinozonobatwa rough nemanesi. I just wanted something that was private. So ndakabva ndazomufonera paya pandainge ndatopedza kugeza, and I was already ready kuti ndinge ndichienda hangu kunobata motikari dzetoners. So the guy, I just called him just to tell him out of respect kuti izvi ndo zvandainge ndagaya. So this guy, when I told him kuti ndo zvandainge ndagaya izvi, iye akabva azonditi wait there dear, don't go anyway. Munhu akabva azoya ndokubva azondipika up. Yo motikari yacho yaakauya achidriver, kana munhu wose akatoshamisika akatoona kutoti ya inini kana mastreets ndinokwanisa kutomaremera zvekutodaro. I then got into the car. He then drove me to his doctor, his so-called doctor. Takaenda kuya private paya, tikabva tatoona kuti doctor wacho, he was an Indian guy, but this guy, he totally ignored me as if I did not even exist, as if he did not even see kuti mbinga yangu ndiyo yainge yandiunzapo ipapo. They kept on having their conversations, zvimwe zvavainge vachitotaura ndainge ndisingatombonzwisisi even a single word. So I just minded my own business. Vakati vapedza kutaura zvavainge vachitaura, that was when I was taken into another room. The doctor akangoti iye pane masamples ainge achida kutora kusikarudzi kwangu. Nanhasi uno handitombozivi mukoma, and my heart is full of fear because handina kukwanisa kupiwa mukana wekuti ndinge ndichinyatsokubvunza kuti ainge ari masamples awo avainge vachida kuti vange vachibvisa kusikarudzi kwangu. So akangonditi there are some samples that are supposed to be taken to the laboratory. Ndokubva ndatoradzikwa paya, akabva atondivhura makumbo mushure mekungoti anditi bvisa bhurugwa rako. Ndikatobvisa bhurugwa paya. It was really embarrassing and humiliating because this guy, he didn't even take it into consideration kuti iye he is a man, inini I am a woman. Akatongovhura sketi yangu mushure mekunge andivhura makumbo angu. Then ndikabva ndatoona kutoti munhu ainge ava kutondibata kusikarudzi kwangu asingashandise maglovos or anything. Akabva azotora kamwe kagaba, so kainge kari kadiki, ndokubva azotanga kuisa masamples acho iwayo mushure mekunge andiwaipa nekamwe kainge kakaita kunge cotton ball, ndokubva akakanda imomo. Then akabva azongotora chigaba chiya akabva achivhara. After that akatoudza mbinga iya kuti everything was done, we should come back after 2 weeks for another review. Ndokubva ndatonzi nembinga yangu tikufanira kuti tinge tichitobuda paya. Takabva tatobuda mukoma, and I then went with him into the car. So takati tava motikari, the guy, he then said kuti ainge achinzwa moyo wake uchirwadza. He wanted me to stay with him at his house in Borodale kuti ange achinyatsokuona kuti I was going to receive my proper medication and I was well taken care of. Saka akanditi just stay with me baby for only 2 weeks. Moyo wangu wakafara sei mukoma because ndakabva ndatoona kutoti munhu uyu ainge ava kutonditizisa nestyle. Ndikatoti ndini here ndava kutogarawo kuBorodale. I was more than happy, I was more than excited. So ndakati ndava kugara pamba pake, ndakangogarapo for only 3 days mukoma. Then zuva rechi4, it was early in the morning, akabva azonditi ainge achida kuti ndinge ndichienda kunotenga breakfast sezvo ndainge ndava kumbopota ndichidrivawo motikari dzake. He then told me to take any of his cars sezvo pamashops pacho pandaifanira kuti ndinge ndichienda kunotenga chingwa it was really close. Ndokubva ndadriva paya, and I then went and I bought the bread. Nditori busy mukoma ndichitoprepare my man breakfast, ndichida kutomurakidza kutoti there is an advantage when you are staying with a woman. I wanted to make sure that this guy, he was going to keep me at his house as his wife. This was like the only opportunity that I had gotten in life, so I wanted to impress him. But to my surprise, ndakabva ndazotoona kutoti pakabva pazopinda mamwe ma-CID maviri, and this guy, he shocked me mukoma because akabva azondiudza kuti in his house ainge anotisa kuti pandakabuda paya ndakabuda ndiine goridhe iro randainge ndaba pamba pake. Ndakaita sekunge ndichafa
ndichafenda ndichakolapsa mushure mekunge andiudza kuti he was missing about a kg of gold. Ndikati goridhe, a kg of gold? Apa ndainge ndobvunda, kana kutaura ndainge ndava kusagona kutaura. Worst of all, ndakabva ndatoona kutoti ingawani zvavainge vatori maCID echokwadi, apa vainge vakatobata mahandcuffs, umwe wacho achitoda kutondisunga. And I kept on complaining and I kept on crying and I asked this guy mbinga yangu iyi kuti is it even possible kuti munhu angaba a kg of gold, then that person will still return to you? Then mapurisa aya akabva ati unokwanisa wanga watoenda kutonotambidza umwe munhu goridhe iroro, so we need to know kuti goridhe iri riripi. Ndakabva ndatanga kuchema mukoma. The more that I cried, the more that these three men got so angry. Neniwo ndikabva ndatanga kupopota kuti saka wanga uchida kungondishandisa chibvisa siki yako yawakaisa mandiri. Handiti wakarara neni usingashandisi condom, chindibvisa siki yako, wakandipa siki, now you are finding a way to just dump me. Manje pano handisi kuzobva pano ndo pandichafira pano. Ini manje ndiri ngozi yawatora, ende ngozi ino haisi kuzobva pano pamba pako. So one of the police officers akabva azoya pandiri, akabva andibata zvainge zviri very rough, akabva ati pose apa we have been tolerating you. Manje chinzwa pano mwana musikana, iwewe tanga tichida kukusunga tobva tangoenda newe kupolice station, after that tobva tazongokureleasa. But zvava kuitika panapa, tava kuchida kuenda newe kune imwe nzvimbo yekuti kana ukagara waenda ikoko hakudzokewi, uchanokandwa muacid iwe. So vakati vanditi vainge vachida kuenda neni kune imwe nzvimbo yekuti kana ndasvikako ndinobva ndanokandwa muacid, so that there won't be any proof yekuti ndakakidnapiwa, ndinenge ndichingonzi missing. Mukoma ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, ndichitanga kufunga nyaya dzekuti kune vamwe vanhu vakakidnapiwa vakasazoonekwa zvamuchose. I felt my heart beating really fast. Ndikabva ndatanga kukumbira ruregerero. Purisa aya vakabva vazonditora vakabva vazonondampa mutown. Ndakangonodhampiwa mutown apa ndisina kana mari yetransport, ndainge ndingori nechihandbag changu. Ndakabva ndazoenda kunokwirirwa makombi anoenda kwedu, ndikabva ndazonotaura nevamwe vakomana, umwe ainge angogara achingondinyenga, ndikatomubvumira izvozvo so that akwanisewo kungondikwanisa in one of the kombis, ndokuzotodzoka kwandakazotoita kumba. Nazvino mukoma hana yangu inongogara ichingorova kuti saka nezvose izvo zvavakandiita varume ava havazonditsvaki here, ko iyo STIE yakambondibata haizodzoki here? This is my own confession. Ndikukungodawo kungoudzawo vamwe vasikana vezera rangu vakaita seni kuti iyi nyaya yekuti unoenda paJoina City uchinonotsvaka mbinga, hongu mbinga dzinotowanikwa zvekudaro paJoina City, but you never know kuti munhu iyeye uyo anenge ati anokuda ende anenge achingoda kuti iwe unge uchingomupa bonde. What are his true intentions? Izvi ndo zvandakasangana nazvo, and I do not wish anyone to come across such a situation. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyo mucomment section. Naimi zvazvakangoma hazvo vedwe. Please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura naye mucomment section mwanasikana uyu. What a sad story. Please pray for your daughters. Hanzi ndinonzwa kurwadziwa because munhu wandakashainira izvezvi he is supposed to be going to Europe kuti ange achitonoshanda zvake apa atova nemunhu wake, apa inini ndakamushainira. Zvakangoma hazvo vedwe. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tebva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndakarombeswawo neimwe n'anga iyo inobva kuChipinge yakaita mbiri, but dambudziko riripo nderekuti zvinhu izvi manje zvinoramba kudzoserwa, because iyo n'anga iyi yakati uyo wose wandakapa zvikwambo kana kuri kuzonzi ndikazofa ari kufanira kuti ange achizouya nazvo. Vana vangu ndo vanoziva zvekuti vana vangu ndo vachaziva kuti vachaita sei nazvo zvikwambo izvozvo, but zvangu manje zvinoramba, zvinondirova kani, zvinondirova zvekuti ndinozvi
kuvimba muviri wose ndarohwa nazvo zvinhu izvi. Saka zvinhu zvangu izvi pandakaenda ndikanozvitora kuChipinge zvainge zviri 3, but iko zvino manje zvamultiplier, iko zvino zvinhu izvi zvava 6. Saka zvikwambo zvangu izvi 3 zvimwe zvacho zvakazotozvarwa neumwe muzukuru wangu, kana vari sevazukuru vangu vose vakapera kufa. Pavana vangu vose avo vakaita vana vavo, vose vana vavo vakapera kufa. Saka ndingori nemuzukuru wangu 1, mwanasikana uyo akasarudzwa nezvikwambo kuti ndiye anoyamwisa zvana zvezvikwambo izvi, because zvikwambo zvacho izvi zvose zvikadzi ndinotoita nazvo bonde. Kana ndaita nazvo bonde zvinotobatira pamuviri, but dambudziko nderekuti zvikwambo izvi izvo hazvina mazamu, saka hazvizokwanisi kuyamwisa zvivana zvacho izvi zvikwambo zvazvinenge zvazvara. Saka muzukuru wangu uyu ndiye anozozviyamwisa. Iye haatozvizivi kuti anotoyamwisa zvikwambo izvi, atori nezamu rarembera kusvika kudumbu uku nekuda kwekuyamwisa zvikwambo izvi. Apa nezera rake nezamu raainaro semunhu asina kana kumbozvara hazvitomboenderani. Saka muzukuru wangu uyu haasati akambopinda murelationship physically, haasati akamborara nemunhurume, nekuti ini ndini ndinorara naye, ndinomushanyira usiku kuhope, ndobva ndaita naye bonde. Kunyange kumubvisa kumhandara ndakamubvisirako kuhope ikoko ndichishandisa simba rezvikwambo izvi zvangu zvandakapiwa nasekuru vekuChipinge. Saka mari dzose idzo dzandakaita imari dzandakaita kubudikidza nezvikwambo izvozvizvi zvandinazvo. Ndiyowo confession yangu iyi yandinayo. Saka zvandinowanzokuita ndezvekuti uyu muzukuru wangu uyu at all the times anogara akagadhiwa nechikwambo chimwe chete. Zvimwe tu ndo zvinenge zviri pabasa, zviya zvinenge zvaneta nekunditsvakira mari zvinobva zvazochinjana, zvinoita kunge mashifts kudai. At all the times pose paanenge ari, kunyange akaenda kuchechi pasaidi pake chimwe chikwambo chinenge chakagara chichitomudzivisa kuti asazowana ruponeso. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Hanzi kana manotisa pavoice note rangu hapana pandambotaura kuti zvikwambo izvi handichazvidi, because ndinoziva kuti pose pandinotaura nezvazvo zvikwambo izvi zvinenge zvakatoteerera. Saka kana ndikangoita sekunge ndinenge ndichida kutsvaka rubatsiro zvinondirova. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti ndakagara zvangu ndotokaruka ndatemewa nedombo, that is a warning shot. Ndinenge ndichitopiwa a warning shot. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo sekuru ava mucomment section. Hanzi vazukuru vangu vose vakapera kufa nekuti zvinorarama neropa, ndangosara nemuzukuru umwe chete. Zvakangoma hazvo veduwe.